tiri pano paNorton 1 Primary School muno muMashonaland West apo pane chiitiko chakakosha. Vanhukadzi nevechidiki vakawanda vanova nhengo dzeManake Empowerment Trust vari kupiwa zvitupa zvekupedza zvidzidzo zvavo zvinosanganisira zvemaconfectionaries, kugadzirwa kwemishonga yekuchenesa kana kuti madetergents. Pano urongwa hwedu hunonzi hwakananga kupedza dambudziko rekutorwa nekuputwa kwezvinodhaka, apo vechidiki nemadzimai vasina zvokuita vanopiwa ruzivo rwekuti vazviitire mabhindauko anovapa chehuviri. Tiri kuona kuti urongwa hwaropafadzwa negurukota redunhu reMashonaland West Honorable Marian Chombo. Kunyange zvazvo vanga vasipo, vakamiririrwa nenhume yavo pabodzi negurukota rinoona nezvechikamu chevanhukadzi nebudiriro yemabhindauko emuchikamu chidiki Honorable Monica Mutsvangwa, avo vanga vakamiririrwa nemunyori mukuru mubazi ravo, vatura mashoko akakosha kuti zvirongwa zvese izvi zvinofanira kuramba zvichitsigirwa nechidokwa chekupedza urombo, chidokwa chekupedza matambudziko anokonzerwa nekushomeka kwemabasa, kushomeka kwezvekuita urombo. Kana vanhu vakawana zvekuita, zvese zvinofambira mberi nenzira dzinokodzera. It is my pleasure and sincere honor to be officiating at the Manake Empowerment Trust graduation ceremony here in Norton. Let me say, I am here representing the Honorable Minister, Senator Monica Mutsvangwa. Today we are gathered to celebrate a remarkable milestone of skills training in the lives of 248 graduates who comprise of 192 females and 56 males who were trained in December 2024. This is not just a ceremony, but it is a testament to the hard work, resilience, and determination that each of them have displayed through the skills training program. Congratulations, Makorokoto, Amflope, to all of you. Ladies and gentlemen, I am reliably informed that Manake Empowerment Trust was established by Dr. Sokani in 2022 to fight against drug and substance abuse, gender-based violence, and promote equal participation of women and men in socio-economic development. I would like to express my gratitude and appreciation to Manake Empowerment Trust for their complementary actions. Manake Empowerment Trust, aka MET, was previously known as Today's Women of Trafalgar and began as a burial society in 2022, whose main objective was taking care of funeral expenses for bereaved members. In 2024, the organization was re-registered as Manake Empowerment Trust to promote equal participation for all women and men for socio-economic development, to leave no one and no place behind, as spelled out in National Development Strategy 1 and Vision 2030. Manake Empowerment Trust then transformed and broadened its focus and vision to empower its members by grouping them into livelihood projects in poultry, horticulture, sewing, confectionery, and detergent making. The main thrust of the object of the project is to provide livelihoods whilst discouraging and fighting against drug and substance abuse. Tirikuonawo vakawanda vamwe vechidiki vapiwawo vari pakati penhengo 248 dziri kupiwa zvitupa zvekupedza zvidzidzo izvi. Vari kufara kuti vawana ruzivo rwokuti vawane chinovapa chehuviri, havachasweri vakagara, domestic violence yakupera. Nokudaro vari kutenda kuti hurumende ngairambe ichitsigira kugadzirwa kana kuti kutsigirwa kwemabhindauko emibato yamaoko mukupedza zvirongwa zvese izvozvo. Zita rangu ndini Precious Hondo. Ndakaita baking ndiri under Manake Empowerment Trust. Nasi ndiri kufara zvakanyanya nekuti ndawana certificate ndapa 35 years.
kunzwa muva kufara zvakanyanyisa. Ndashangenere ndogara munoto Trafalgar ndafara nezuva ranhasi ini ndiita zvekusona rekusowing saka ndafara nezuva ranhasi ndagraduata mamama nake maisokani ndoatikurudzira dzidziko wangu zuva nhasi pano. To me, zvinhu zvinondiinspire. As you can see these days, vana vedu vazhinji musociety nekuda kwekushaya zvokuita they end up doing drug abuse. Nditwa Craig Nyangari, ndiri nakurira munoton here in Chegutu district. Ndinoda kutenda zvikuru newomen affairs neprogram yemanake avaita mudunhu redu rineri. Zvinhu izvi zvakakosha zvikuru nemaseso akuburutsa because zvavandudza ende zvichavandudza nharaunda yedu. Munoziva kuti muno munyaya yemadrugs sekuti mayuth akurova madrugs kunongokusha zvekuita, but nethis program yemanake vana vanowana zvokuwana, vanowana chokubata because vanenge vadzidza maprograms akawanda. Vamwe vanenge vakuita machef katara mahotero mabasa owanda, and also vakadzi kugara mudzimba umu vanenge vaonetsa nababa mumba umu popedza paitika madomestic violence. But izvezvi nemanake yauye vakadzi vakwanisa kuona zvekuita zvinominimiza domestic violence munharaunda yedu. Ini ndini Shepherd Maravanyika, Platinum FM News and Current Affairs, tichishanda pamwe chete nePlatinum FM Digital mukuona kuti zvirongwa zvese zviri kuitwa izvi zvava zvakananga kushandura raramo yevechidiki. Dambudziko ranyanya kutsviridza muno mudunhu reMashonaland West dambudziko rekutorwa kwezvinodhaka, apo vanoona nezveongororo vari kuti kushayika kwezvekuita, kushayika kwemabasa zviri kupepetrata nhau yekutorwa kwezvinodhaka. Nokudaro kuuya kwataita pano kuzoona mibato yemaoko yakatsaukana mabhindauko yakananga kupedza kutorwa kwezvinodhaka. Zvese izvozvo zvinozadza mukombe, ndokusaka tauya pano. Uyezve tiri kuona mapurisa eZimbabwe Republic Police ZRP muno muMashonaland West ari kupika kuti havasi kuzosiya nzvimbo kana munhu murongo wekuona kuti kutorwa kwezvinodhaka kwapedzwa kana pachitariswa kusungwa kuri kutoitwa vanhu. Takaonawo chinyorwa chakabudiswa neZimbabwe Republic Police ZRP muMashonaland West kusungwa kwevanhu 5 vemuchinhoi nekutengesa zvinodhaka. Matanho ari kutiratidza kuti nharaunda yedu yeMashonaland West iri kuda development kubudikidza nekupromota mabhindauko emaoko vanenge vachiwanikwa vari kurutivi rwemutemo panhau dzekushandisa kana kutora nekutengesa zvinodhaka vachirangwa.